mukadzi wangu saka uzotoka wike panere. Mukadzi wangu ndatizoona goshe zvekungwa munga utangoona goshe. Unotoka nyara zuro takangodarukira wana asi waona kuti unotonhererawo. Kusakura yasimosva mukadzi wangu inewo uri kuda kuramba yakatodadia. Ndikuda kutoramba chaiko. Iwe inongaramba pano ndokumanisa pano. Une serious? Serious? Ndo asina kokura ndopika nemagusha karamba kapura ndakunguzwa ndakokura yawe. Ule nareyo.